Yo, what's up guys? Welcome back to my channel Nose Media TV. Can I first time make a panel? Please subscribe, comment, share, like. Hello guys, welcome back to another video Nose Media TV. Can I first time make a panel? Please subscribe, comment, share, like. Today in the video, watch the video and enjoy. Then move on my comment. Thank you guys, may God bless. Ndine mwana wangu akasununguka apa mwana asadadona guva and 2 months saka zvinhu zvitondinetsa kushati chii chiri kunatsoitika. Anita nguva yakadii madzimai tibva tadzidzisana nevamwe ngaitinzwe ava tibatsirewo madzimai vane ruzivo. Mwana anofanira kuita 6 days chaidzo runofanira kunge radonha. Mwana anofanira kudonhedza guvhu ne4 days kana zvakarurama. 4 days rinonga ratodonha. Zvinosiyana profeti pakuti vamwe vana vanokurumidza kudonha guvhu vamwe vanononoka. Ndopa example seyangu inini. First born akadonha ne14 days. Nyaya yekuti ndaimushandisira spirit but pandakazoenda kwapidzi ndichiti guvhu remwana riri kunonoka kubva vamwe vanoti 4 days rinofanirwa rabva. Ndopa akabva atichimbotanga kumushandisira mvura pamwe spirit haienderane naye. Vane zvemedical zvakawanda zvavakandudza. Pandikangomushandisira mvura rakabva radonha. Wechitu ndakangomushandisira mvura sezvandakandapihwa napidzi rakabva rangoita 3 days mvura ratodonha. Saka pamwe maspirit avanenge vachishandisa. Amen. Inowanga anga ari preterm yange iri 7 months akaita 2 weeks. Mumwe zvinoitika mumwe anoiti madays anotera amai vake aya ndo anogona kutongoitwa achibva adonha guvhu. Alright. Ko kana anonokesa kana achinge anonokesa stereki izvi anenge 1 week inenge rakatongokwana. 1 week ndizo ana amai. Inini ndine wangu akamboita mwedzi ndipandaenda kwadhokta zvikanzi hazvina problem pamwe maidya mabhanana musiye rakadaro richadonha rega asi anga atoita mwedzi ndakutotyawo. Ndinoda kutaura kuti inini wangu uyo andakabata mukomana akaita 1 month asina kudonha guvhu. Asi ndakatoendawo kuchipatara zvikanzi hazvina kana problem. Kunonoka hako kuti mwana anononoka kudonha guvhu kazhinji kacho i2 weeks hazvizodarikidze kana anga achidya mabhanana nezvimwe zvakasiyana siyana. Zvomwedzi idzi kusvika ndasvika nguva ino handisati ndazvinzwa. First time. Kona murume anofambira nyaya dzeguvhu ari serious handitika. Murume kufambira nyaya dzeguvhu uri serious mwana wamai. Ndedzewakadzi kaidzi handitika. Haleluya. Mukadzi wako anofanirwa kureurura. Mufazi wako mele avhume. Wazvinzwa ka? Anoreurura chii prophet? Ina handisi kuziva asi Mwari vari kuti mukadzi wako ukasvika ukamuudza kuti kune soko rabuda nekumufundisi kuti anzi mureurure. Akareurura chete guvhu rinodonha remwana. Akadini? Angavhuma. Akareurura. Maimbogara kuWarren Park baba handiti? Unguishe. Akakubvisai kuWarren Park achizokuendesai kuno cottage kuMaple Lane ndiani? Sekuru wangu hanzvadzi yamama wangu ini. Okay. Anombokutumai kuenda kumunda kunoita tumazuva ikoko muchizodzoka ndiani? Sekuru wangu yao hanzvadzi yamama wangu vane prazi. Anomboenda kubhawa newe obva aenda pana cashier obva amupa mari obva ati unosara uchipihwa doro enda kunozorora ndiani? Sekuru wangu wao ndio hatotowirirana singaiti. Mowirirana naSekuru singaiti naika? Aiwa hapo masekuru manyama kaya. Haleluya. Mwari ari kuti mudzimai wako anofanirwa kureurura. Zvireva kudaro naSekuru rine prophet. Aiwa hana kudaro. Ndo zvakaipa kakutaura zvandisina kudi? Kuzika zvinonetsa kuti ndano zvakutoreva kuti naSekuru anapanga vanhu vatodana. Aiwa ina nakumbodaro ini. Ina ndangobvunza. Shamwari ndiani akakubvisa kuWarren Park akakutsvagira cottage kuMaple Lane ane moyo wakanaka kudai iwe? Iwe ukati ndiani?
ndikabvunza kuti ndiani anombokutuma kuenda kumunda uchinoita tumazuva urikoyo ukati ndiani. Ndikabvunza kuti ndiani anomboenda newe kubhawa iye okusiya kubhawa but anosiya abhadhara doro wotisara uchipiwa doro papi papa. Mamunizwawo ndichiti sekuru wakati ndo zvakaipa izvozvo kuti vanhu vanoisa mazwi pamunhu. Ndimakazoona muprofita akazodai chete kungoti takazvigamuchira ndojambwa ratinaro iri. Izvozvo izvi ndogona kutongonzodza mira kuopota muona achibapo indiri pachechi panapa tatozvijaira tazvidini panditori panapa izvozvi so pane mumwe atoti mira kuoponda muona apa anga achiba papi tazvijaira kungotaurwa zvisiri zvatina kudini ina ana kuti ndangoti mudzimai wako anofanira kureurura zvinoni apa handichanzwisisa profeti bosi apa bosi handatoona ngesekuru aitodara nemukadzi iwe wakuona wamuprofita here iwe bosi zvakutonetsa profeti akuona manje haleluya. Nyaya iri panapa ndeyekuti mwana adonhe guvhu handitika kureurura shamwari zvinhu zvakati wandei kureurura zvinhu zvakati chii zvakawanda. Munhu anogona kunge akanyeya kwese kuda kureurura ikoko. Mapanzwisisa ka zvese zvinoda kudii. Saka imunoenda kumudzimai mota hanzi kune soko randabva kuchechi ndaudzwa kuti hanzi mukareurura zvinofamba zvakanaka chete. Une zvimwe zvauda kubvunza? Kwakatibvunza kuti kureurura chii. Anogona kuramba kureurura kwacho kuti hapana chandireurura ndoita sei. Kureurura ndekwemunhu naMwari. Saka ndiri kukutuma kuti mudzimai wako ngaataure naMwari. Handina kuda kuuya kuzoti ndiprofite mudzimai wako. Kana mudzimai wako ada kuprofitwa anoenda kuchechi zvanditika tauya kuzotaura ishu iri kukunetsa yechii yemwanazvi. Mudzimai wako ngaataure naMwari. Waita zvakanaka iwe wauya kuchechi chienda unoti hanzi mudzimai nemufundisi hanzi taurai naMwari. But the best way yekutaura naMwari, Mwari haataurwe naye usina kuitawo kaconfession. So handitika you can confess so. Wapanzwisisa? Handiri kuzinzwa profeti. Handotenda ngo tanomutaurira ndomuudza. Haleluya. Usabve panapa uchinopara mhosva. Jeri raunoona riya vamwe vanhu ndo vakaparirwa mhosva asiwo ndo vakazoenda kujeri. Kana waparirwa mhosva unofanirwa kudzikama. Tomboti waparirwa chii? Wobva watora matanho anotorwa nemunhu aparirwa chii? Anoita kuti iwe usare uri pakadini zvichingooneka kuti uye akatadzirwa handitika. Ukada kuzotora matanho amwe kuzoparirwa kwako mhosva kunozoshata.